ndinokwazai mangwanani ano muri yose yeZimbabwe, ndinokwazai vana vaMwari vatendi kwese kwese kumativi mana enyika kwamuri. Tinosangana zvakare mangwanani ano munguva yeshumiro yeshoko. Ndini wenyu Bishop Amon D. Madao, Bishop we AFM in Zimbabwe. Regai tisatapinda mushoko redu ndinamate baba vedu naMwari wedu mangwanani ano ndinokutendai nenguva ino. Ropafadzai shoko renyu, zodzai miromo yangu, komborerai umwe noumwe mutereri achanzwa shoko iri. Fambai mukati medzimba dzavo, fambai muupenyu hwavo, mubate umwe noumwe nenyasha dzenyu. Murukirai, muzadze nomweya mutsvene, murape vanorwara, mudzinge mweya yetsvina, mupe tariro nomufaro kuvanhu venyu. Komborerai nguva ino Baba, muitungamire, toisa zvose maoko enyu muzita raIshe vedu Jesu Kristu. Mangwanani ano tichaverenga shoko raMwari kuna Mapisarema 105 kubva paverse 18 kusvika paverse 15. Mapisarema 105 verses 18 kusvika pa15 na vaKorinte vechipiri chapter 1 verse 21. Vakafamba vachibva kuno rumwe rudzi vachienda kuno rumwe, nokubva kuno umwe ushe vachienda kuno umwe ushe. Haana kutendera munhu kuvaitira zvakaipa. Zvirokwazvo wakatuka madzimambo nokuda kwavo, achiti, musabata vazodzwa vangu navaprofita vangu, musavaitira chakaipa. Musabata vazodziwa vangu navaprofita vangu, musavaitira chakaipa. 2 Corinthians chapter 1 verse 21. Inoti, zvino uyu unotisimbisa muna Kristu pamwechete nemi nokutizodza ndiMwari. Unotisimbisa muna Kristu pamwechete nemi neunotizodza ndiMwari. Ndinoda kutaura mangwanani ano kuvana vaMwari vari kunzwa shoko iri. Ndoda kutaura kuvatendi vaya vakada Jesu, vaya vanomutevera. Nyaya inoti hakuna ungauraya chakazodzwa naMwari. Hakuna ungauraya vakazodzwa naMwari. Na mubvunzo watinofanira kupindura wokutanga ndo unoti, ndiani unonzi muzodziwa waMwari? Ndiani wakazodzwa naMwari? Nyaya yekuzodzwa iyi ndinoziva kumakereka akawanda inonzi vafundisi chete ndivo vakazodzwa naMwari. Vaprofita chete ndivo vanonzi vakazodzwa naMwari. Mapasta nemabishopu ndivo chete vanonzi vakazodziwa naMwari. Madhikoni nemaeredha ndivo vazodziwa vaMwari. Tinozvinzisa kuti hakuna ungabata basa raMwari asina kurizodzerwa. Umwe noumwe ari pabasa romushumiri muumambo hwaMwari unoribata nekuda kwezodzo iri pamusoro pake. Regai mangwanani ano ndibve ndataura kuti wese muKristu naiyewo wakazodziwa naMwari. Wese mwana waMwari wakazodzwa naMwari. Vese vakatenda kuna Jesu vazodziwa vaMwari. Paya pawakagamuchira Jesu Kristu, mweya washe wakauya pamusoro pako ukagara mauri. Mweya waMwari uri muupenyu hwako ndo inonzi zodzo. Kushanda kwomweya waMwari uchikushandisa, kushanda kwomweya waMwari mauri ndo inonzi zodzo. Hapana kurarama kwaungaita chiKristu usina kuchizodzerwa. Haugone kubata basa raMwari usina kuzodza kwaMwari pamusoro pako. Haugone kurwa naSatani namadhimoni navaroyi ukavakunda pasina zodzo pamusoro poupenyu hwako. Ndoda kuti ndibate nyaya iyi newe uibate, yekuti muKristu wega wega